Amara kuda mari ya 250. Mari yake ndio pale zakatika mari yake imanike kuya. Unayo zako mari yake. Andina ndingaende sana mjoro wote mwenzi. Aiwa pandu kuvundira ku 250. Alisiku izina kuti ndozve pay. Mari vaiwedzera komana nokuti zvinhu zvine zvebhengi mari yakatorwa mubhengi ndakatengeserwa fodya ndakatengeserwa fodya nemunun'oyo musi wechitatu ndatengeserwa fodya nemunun'oyo musi wechitatu musi wechina ndakabva ndatedza mhuri yangu ndikati nekwaHari kuno ndikutengere hembe dzenyu madzimai angu aida mushini wavo wedovi vavhawaita tatenga zvinhu zvenyu Friday tichiuya takananga kusvika musamba takasvika megasevheri takaenda mumegasevhi zvikanzi munoya musesandi tataenda musesandi mumegasevhi takatatenga grosari vakomana vabva vanofondera zvikanzi shamwari isusu takutenda kwaHarare tiri kwagoro toda kadhi tikati kadhi handisati ndapedza noti handisati ndabhadhara school fees yevana vangu kadhi ndokupe musi wemandi kuma 10:11 ndendasvika kumari vakomana vazoshuwa ini haisiri ndende transport yangu takafambawo ndakazosvika kwaHarare kumapasi 11 tikokuroko ndichipinda mubhengi hafupasi 12 ndichibuda mubhengi ndichaenda ndosvika kuboost Africa vakomana ndakaona vakagara ngatanga vaidya kana vaimwa hwawa here vakomana muri sei vakomana nditi tiri right wafamba seshamwa vapedzere nekati ndakati pane mwana 1 endo kuprimary ndabhadharira vana 2 saka imi muri kuita sei zikazi alright iri bhosa mwati chimira panapa sutikudzo inasi kuziva kuti vakomana vatobvarisa kadhi kutonditi tiri kudzoka vakomana vari kutoenda kumba ndasara tamutadzenziri 1 uko 2 3 4 uko ndopa ndakazonzwirwa tsitsi nomuzwa shamwari watizwe vakomana vakabvarisa kadhi hamusisina chinhu mumwe uri kumira kuvapa kadhi ndokuchifondera mukombano ndakati uya ngasingabatika nguvadzima mafuro ndafondera transport akavatakura ndakati halo kuno vakomana ava zikanzi ho andati vape foni vabva vapiwa foni ndakati kuvakomana muri kupi zikanzi zvenitaenda ku kumaenda kumbe mime makamirirei masiya makanimisa makati kudi zikanzi takuti tudzoka maikati ko imi maenderei kumba ini ndaine kadhi renyu kuti uchishayisa kadhi renyu Joshua ndakazobva saka inini chakandinetsa ndechekuti sabhuku yanga ariko uchidengu ndikati ndara Joshua here vakomana vatovhurisa kadha zvikanzi vakati vakomana vavhurisa kadha nyaya yacho inge chinotaura panapa zvinhu zvinodya mari yani yavo ndikati ho haorati saka muri kuti mukadhi mamusisina chinhu mutengesa vamwe mwana hwano wokubhadhara time yandakati hari ndicheke kuti kadhi iri chine mari ndichienda ndocheka kadhi rakabvuma kubudisa $50 ndandauya kumba kuno vakomana vanofunga vakagara shongo vane kadhi ravo renge rinyowani ndagara navo vakandiratidza vakandiradza tiri kubva varenge rirapa zvikanzi takatora kadhi redu richi rirapa rangu iri havana kuzokutora nokuti vaiziva kuti vakavharisa kadhi vakomana ava vakazoenda kunotenga vaenda notenga yavainge iri 53,000 yange inge iri 26,000 kumazika ndopa vakavachiti shamwari mari yedu wakati mari yedu yakaita sei yakashota ndikati alright but zvinoda bank statement izvi zvikanzi alright iwe chenda notura bank statement kwaHarare ndikati ndinofanira kuenda kana muridzi wegurowa kanzi aiwa idzo dzami idzi dzako wega because iwe mari yedu wakaita sei ukaja ndikati alright no problem uyu mukomana muridzi wekadhi akazotaura necustomer key yekubhengi ko abvaudzwa mamiriro enge akaita zvinhu zvikazi iwe musi wapinda 53,000 26,000 memasara 9,000 handiti iwe kwazoshandisa 43 yavo menge mashandiswa 15,000
ndapindira ne 7,000 mari yakumana. Handisi kuramba asi chakakonzeresa kuti ndipinde mari yakumana. Ndenda kutsvaga kuti kuchikati chandinacho chichine mari. Akachitira katatu mukadzopa wokuflow chichiramba. Kechitiri chakabvuma chikanzi $50 yako yabvuma kutisa 50 chete. Kataura tino problem avauya kumba mukomana zvanzi nda mari yangu ndakisara. Ini handije mari yemunhu zvandakuita tine $6 ndofanira kuendesa kuflow. Ndakuchitora 1 ndinobhadhara mari yako. Ndopatakaendesana pasabha. Ndatora $1 ndanoendesa kuflow. Ndosvika kuflow idini. Bhero riri rakanzurwa radzoserwa futi kugozi nesinopedza chikwereti. Radzoserwa kuna ambuya because ndariendesa naambuya. Kuti ndikwanise kuita mari kuti ndibhadhare murume uyu. Ndokuchibvunza kuti chirudziko kubhengi radaisa zvikanza. Ndandafanira mudomeni Paulos. Kukuno kusati kuona zvakadai zvodanza ndatanga vanhu vokumba kwangu musedzera kuti bhero riri nderako wari njengezi. Ndingozvitsvagurudza futi zviri kubva futi kuna chii? Kuna vakomana vavo. Vakomana vode ndibhadhare chirudziri. Ndopatakamirira navakomana. Ndakatipa madhezi ekubhadhara. Ndakanzi bhadhara after 2 weeks. Pa2 weeks bhero rakabhadhara kutenga kuHarare. Richiri kuHarare nanhasi. Achida kudzoka kuna avo vose ndimi mati makaendesa bhero rokuHarare vakomana vaita makuhwa kuti bhero renyita zoita imimi maita makuhwa kuHarare maida kuti mari yachivaziona zvakazivikanwa sei. Ndakudzwa mashure mutana murume uyu paakatengeserwa fodhi na choro akatengeserwa chitatu china Friday ane kati tichifona uyo anofona Friday kati fodhi mapia mama mseni saka kana mwana kati azvitesi varambo kati azvitesi azviti zvanza yakati ndikana Friday ana kuya Saturday yakwa Sunday yakwa Havana 2 ways vanavo kuchitombopa mazuva kana asina kuzinga tinotora zvinhu. Tonomisa nyaya unotora zvemaziko. Hawataura zvemaziko. Mirai vakuru. Hawataura zvemaziko. 43,000, 53,000. Aiwa, vanoda kudza 7,000. Aiwa, ndikuzvinzwa. Imimi muritaura zve250. Muritaura 250 maziki kana kuti ndikanzi equivalent to. Unobhadhara riyo. Nekuti inini pakundinetsa kanhu nekuti isusu takabhadhara mari tichibhadhara baba tichobhadhara isusu kuti tishandise chikadhi tashandisa kadhi nguva yakatofonerwa kuti imini kadhi hatisatapedza kushandisa amaino manyaya yapera murume wenyu abhondi ndingamava 7,000. 7,000 is equivalent to 200. Kwa mari kwa obhadhara masiki isusu totsvage 7,000 siki kubhadhara chete mupeituisi zvatowanda nosaini chete woti tinoramba chitenderera iwe waguma kuti 7,000 wakakuna 7,000 enosaina 7,000 fix time zvatumiri Inini mambo muchitwa pamusipasa tinokutaura kuti kadhi rake rine chikwere chausingapedza kubhadhara. Ndatifunza kuti sezvaakambotengesa nekadhi renyu imimi iwewe vanditi wakangotengesera uyu kokutanga akatengeserwa no chingoshandisa kadhi iroro futi kutengesa bhero iroro kuHarare kuti wani kutora mari yenyu.
Wozi makamutenda anotengesa iye achiti kadhi ramu ndakamboenda unotengesa nekadhi ramu mari kuti vayatorwa uchipereti aitengeseki Soreda, ndobaona vantu tendo ndotarisira kuti sezvo zvebhero aizvitaura munhu ini ndaifungira kuti pamwe bhero karichangu ndinongotengesa kutangira ipapo maziki acho kutangira kuwanika ndizozoma chesegro inini hangu inini takamine handifugutsikana nazvo nenyaya yekuti maitikire azvikaita acho ava nevanhangu ndakunzwai unobvunza muri mubedroom kuti vapumya ipana aiva kuti mari idyiwe vakatokonzeresa nekuti ivo davanga vasina kutiza munhu ivo munhu akatouya vakatokufonera varume vakadya mari yeuyu nevarume vabhadhari sainokuda Lecton, aripo here? Nyasha.